madhokaterewa namhanduwe dzinoenhawo dzomanhoko dzozuwa ranyasi zuwa ro24 mwedzi uno wakakunguru. Mutapo nhau akaisiwa mujere hopo richingono kwai agare mujere kusvikira zuwa rochinomwe romwedzi unouya. Wazviita izvi mushure mekunge magweta ache aramba kuti anogona kungotiza. Zviri tichindori ipapo, bazi ronyika dzopasi rese rati iro hurumende ireke kugoseenzesa dzihwamupengo kuita kusikinya tukono. Tinoramba tichishuvira kuti vagotetekerawo. Guta reHarare ringangoisiwa pasi povamwe vanhu varibe kusarudziwa nevanhu sezvakamboitika mazuva akaisiwa maesekesai makwarara naIgnatius Chombo. Izvi zvareketiwa novanoreketa makwai kuhurumende kuti vari kufunga kuti izvi zvingabatsire guta kuti ritekaidziwe zvisvinu mushure mekusungiwa kwomukuru wegutayo pambodzipo nevamwe vanomuteera waanoshandidzana navo wakati kuti izvi wati kwai zviri mumutemo asi tinondoziva hedu kuti hwiba. Munyaya ingangotifadza, Zimbabwe kwai ichagowana zvinhu zvokugoongorora vanhu dzihwamupengo zvinotekaira mudzimotoka dziri zvinogotsitikidziwa pamazambuko okupinda munyika. Izvi kwai nohurumende zvinhu zvavangagara vaita kuronga kuti dzihwamupengo rireke kugotekeshera kuitira kuti wese anenge andouya munyika abva angoongoroha ari pazambukopo. Idanho rinofadza asi chiri kutorwadza kuti ranonoketsa kuuyako. Bazi reZimbabwe Media Commission raisiwa vanhu vatsva zuva ranyasi nomutungamiri wenyika waEmerson Mnangagwa waisa vanhu vapfumbamwe mubaziri kuti rigoringa nokugadza wese watapo nhau pambodzipo nowese wanoringa nezvokutepfenyura munyika. Tinovimba kuti zvirozvo zvichagochinja asi makore awanditsa tichindovimba. Kambani yeEconet ine zvisvinu zviri kuitika kwairi zvaisiri kugona baa kureketa kuvanhu. Kubvira nozuro kufona yairamba, kwozotiwo nyasi kwagara kuseenzesa ekokeshi nezvimwe zvepadandemutande kuri kurambawo pokare. Aka ndokwechipiri mumasondo mairi zvinova zvinhu zviribe kumboitika kubvira kambani iyi ichitanga. Tinovimba kuti vari kukubiwa baa nevakuru vehurumendewo kuita izvi. Totatamukira pasi rese. KuTanzania kwaita nyahwa aimbova mutungamiri wenyika Benjamin Mkapa apfa ano makore 90. waJohn Pombe Magufuli mutungamiri wenyika ikweyo wabva wandoti mazuva 9 okuchema muchakabvuyu. Bhangi ronyika dzomudunhu reAfrica rinoringa nezvokubudirira rapa munyika yeMozambique mari inosvika mabhiriyoni ekuAmerica 20 kuti igova yechikwereti chokuti waringitse nokunhadzirisa nokutambanudza nyaya dzomweya wokupisa zvinhu wavo. KuNigeria kwaita vanhu vari kuditsa chaizvo kutekaira kuenda kunze kwenyika nondege zvekuti vakutotiza munyika mavomo vachienda kotekaira vari kudzimwe nyika dzakavatenderedza. Izvi zvatokatyamadza nokushamisa vanhu kuti vanhuvo vari kuda kuendepi iko kuinodzihwa mupengo radandi. Tindori ipapo, ndini wenyu Mhanduwe Nhau aka Bambo waZuwa.